Right, ndiri kutsvaga muzeze ndazowana. Right, tine vaye vane dambudziko rekurwadza kwemazino kana kubuda ropa magums. Right, regai ndisvike pauri ndinyatsotenderera. Right, ndisvike pane muzeze. Right, munoona muti uyu muti uyu muzeze. I think wazhinji tinouziva muzeze. Ungava une dambudziko rekurwadza kwemazino kana kuti une dambudziko ropa mazino. Handiti unoziva kuti pane vamwe vanhu vekuti uchigeza mazino ako zviya neColgate uchigeza mazino unozotanga kubuda ropa mazino. Right, tora muzeze uyu. Watora muzeze uyu woboilisa, kana woboilisa woisa mvura yacho mukapu zvese nemashizha acho. Unoboilisa zve kana 20 minutes handiti. Woisa mvura yacho mukapu zvese nemuzeze wacho, and then womwa mvura woita yekupfumba mazino kudai. Kana wapfumba mvura yacho pfumba mvura yacho zve 2 to 3 minutes wakapfumba mvura yacho iyoyo. So unotozoona after 3 minutes unopfira mvura iyaya unogona kutoona mune tumakonye. Saka even usingarwadziwe nemazino kana kuti usingaite ropa mazino, muzeze unongoshandiswa kucleana mazino edu, magums edu, kuti mazino edu asimbe. Saka shandisa muzeze uisa mumvura wopfumba mvura yacho mumazino for 3 minutes. Kana wapedza kupfumba ubva wapfira mvura yacho ombotarisawo kuti hapana here tumakonye. Nyange unogona kutadza kubuda tumakonye asi unenge wacleana magums ako. Ndatenda muri Zimbabwe. Kana wafarira video rinori, please don't forget to hit the subscribe button and don't forget to share this video. Thank you guys.